ina dia antara Kristo na anaona ora tunaongelea basi karibu na bila mambo ya mambo mtasa ya mambo mtasa ndio shughuli ndio shughuli ndio chama kwa nemo ndio chama kwa nemo mwana ni pasiro mwana ni pasiro amsema ndakati mwezuwa tiri kumasabulika kwa mushunzi ndakazona sekitari wasabhuku asvika akati ndudikana kwasabhuku saka ndakaenda kwasabhuku yazvikasinzi mukoma wako wauya pana wauya nemhosva yakuti iwewe uruzi wakauraya munhu kumozambiki saka chimirira mukoma wako uchasvika nevamwe wake pana saka ndakamirira kusvika wakazosvika wasvika ipapo wakanzira kuti uri kubudirwa wacho ndiani zvikanzi ngeuyu asi hachabudi pauda kuburitswa sabhuku akati right iwewe urikuda kuburitswa chedai chifambai izvozvi muende mobatsirwe saka takasumuka kubva ipapo vatasvika muhauna pekutanga takasvika pasina munhu vatadhairektiwa pechipiri vatasvika pane munhu kwakwasvipa ndikanzi hatichagoni kubatsirai pamoti kwasvipa mune $15 here ndigone kubatsirai tikati hatinaba ndikanzi haa kana musinaba handigoni kubatsirai pa tozoona mukamune mari yake saka mwana wamukoma wakabva chafoni kumba aibva ati wakomana nditsvakirei mari wakatsvagirwa ikaoneka $10 kutuma kuseniseni zvikasi takaona $10 kana mune $10 pakanaka ndogona kubatsirai orit tiripo paya tazinga tipinde manje murume wekubatsirwa wakatanga kubvunza kuti mwarotei hapana wakamupindura tabva tapinda mumba wanzi ndokuda kubatsirwa zvikanzi yuyu zvikanzi urit akumubudisa wakabudiswa zvikasi titaure tizwe zvikanzi ndakaurawa ndirenati mwase kumozambiki orit pakadaro uchirepo wakati ndinogona kubatsirai kana ndasvika kumba kwenyu uyu mwana wamukoma wakabva zenda atenge hari mbiri aibva aenda akatenga marenje ake mairi akauya nawo zvikasizi iwewe mukoma nemunin'ina batiranai apa muise kuti mvura mbijana tibva tabatirana iye yake ni yangu wataisa mbijana tumhamba tuya zvikatitsika hati dzangu apo obva watsitsika hati dzawo apo zvikasizi right chonda kutaurira mai ngechekuti kuti muda wabatsirwa ndini ndoda $150 kuti ndigone kubatsirai nembudzi mbiri zvikati iwe mukadzi ende wabikira vanhu vava bota wabva enda kubika bota tapiwa bota redu riyai tadya wambobuda panze ndikati uyu munhu uyu hari kuposa baka zvaari kuita fanika uri kuita zvepfeka zvikasizi ndiye manje munhu inini ndio maposera angu ndinoita apa akabva kunsoko auya tezvaro akabva ati uyu uri kutaura kuti iwewe hauri kuposaba wakutoda kodya nembudzi zvikasizi hamira ndikutaurire sauti iyi ndikakuti iyi ihakata unoziva zveinotaura ndikati handishandi nehakata basi izvouri kuita zvacho handisazvigutikana nezvo zvikasizi aiwa ini handina kukumhapa kuti wakauraya munhu asi kuti uyu uri kubudirwa ndeurudini uri kutaura zvoorati pakanaka zvikasizi kana mauzondida mungondidaidza mumba kwenyu tabva tasimuka paya tabva tadzokako takatanga ndikokuya tasvikako hakuna munhu wazosvika zuva rakutodoka zvikasizi ndazva kuti maswera muri pano ndinogona kubatsira yangu tabva tapinda mumba muya zvikasizi uri kubudirwa wacho hana kuti uri kubudirwa pa zvikasizi iwewe ndikone murume nemukadzi wari unetsana zvikanyatezvara aiwa pane uri kubudirwa zvikasizi haurati kana pane uri kubudirwa ngabudirwa obva abatwa ruoko musoro wakapo abva ati ndabudirwa kwaitipetizwe kwandakaura ndirenati mwase wemozambiki right wadaro zvikasizi orati kuti uende hako tokuita sei zvikandiuda 100 yusa
nembocho yembudzi nejobu. Ndipo ndakati inini iwe utoda kutodya mari yangu mahara, ini ndisine chondakaita. Yabva yatomuka nwezi natezvara tezvauti mautoshungurudza hanja dzangu rirwara. Tikati aiwa zvandisushungurudza hanja dzangu rirwara, basi mari yauda uri kuidani chishona charutaura handisimusikeni baichi 100 usai takazotoiona mai manje apa pamugabe natsvangiraya kuMozambique kungoseenzeswa mayusari nguva yacho yasimisi. Wati aora chinyarara kuti mwazondida kumba kwenyu mungondidaidza, ini ndinoprofita pamhene, ndiirapa pamhene cheta henyu. Saka ndakabva ndatoona kuti anoziri panapa hachafambi nawo zvakanaka baunhawo. Ndakatsvaka kuti ndipinde pamberi ndiende. Ndasvika pasabhuku, ndakati sabhuku nyaya yangu tinoda kuti tiende kwamuzvariri. Kwaini sabhuku pakanaka, nyaya yako tiende kwamuzvariri ndikuda $5 ne$2 emakomo. Kati pakanaka, mangwana makusese ndakapuma kuendapo ne$5 yangu ne$2 zangu ndakamupa sabhuku. Ndaona kuti ungozoya manheruizwa kuti ningokati arongei. Pakazosvika ruzhinji zvikatipetizwe masoko kwakutsanangudzira semusanangudzire taiti apa. Zvikasizi alright, saka muda kuti mubatsirwe ngopi pakati pavanhu vairi ava. Ndikanzi ati uda iyeni uyu wakati ndiuda $150. Alright, pakanaka. Unzai phone number dzake tichamudaidza. Right, pakanaka ipopo. Tadzoka haidi kumba. Manheru acho ndakwira ngoti angati ungozouya kuizwa masoko angobva kwamuzvari. Kwaya muzvari wataura kuti iwewe enda watore maminutes. Wozouya nemaminutes panapa. Tikati apakanaka. Hapana chakashata baba. Wenza wacho tone ndau todaidzwa ndokusaka chikafu changu cheguru. Ndikasvikani kuona hapa mkoa pazara wani. Ndandanda. Wato ngangai yapo. Wati andauya ndiri munhu wemutembo. Ndoda kuziva kuti 150 munayo iri panapa. Wati ange mwana wamukoma ndine $22 nenguruve. Ndikati ini musandisepo handina mari yekupa bauka. Iwewe mbuzi idzi uri uda kudya kuti. Ndikati mbuzi idzi ndikuti handizviba inini mungoona zvonichaita. Sekuti tiri kumba kwakangati ndichabudirwa chaiko taakumba kwenyu. Uya tasvika ipo paya. Zvazi chiunzai mbudzi dziya. Ndazodaidziwa mwana wangu wazondipawo mbudzi. Ndikati mbudzi yabuda ihadzi. Ndikati haina basa bangaiuya hadzi. Yabva yauya hadzi iya. Ndikabotsva. Kwai kusvetai mvura pairai mbudzi idzi. Kwakupaira. Kwaitsvetai tasveta. Ndakutodya hadzo mbudzi dziya. Ndikati chibatai. Endai mouraya mbudzi idzi muise musiya wacho wese mudhishi rimwero. Kuti pese pakanaka. Ndaenda kourawo mbudzi dziya. Wabudiswa uko. Kwazi inini ndakaura ndiyena ndimwatse. Kwaindisabhuku rati ndakuda kuchibhuya nemunhu wabuda uko. Kwaikupi? Kwaikuchimoyo. Kwaipapi pacho kuchimoyo. Kwaitaida kukwira makombi tichienda tichikwira makombi tichienda. Zvikaisabhuku papika. Kwaina handishi mwana mudoko. Asi wakati ndakamubaya ane madhoki matatu anga ane ufu. Madhoki aipauka pabhesi pake pedu ndichibva ndamubaya ngefuti. Alright, pakadaro izvo. Sabhuku akati kugondora here zvikasvika ngemongepo kungati atitese shamani. Alright. Pakanaka. Musiya uya wauya. Watorwa musiya uya wapiwa mukoma wangu. Kwazi wadire muchikuwa mwako robai. Wabhaenda kodira muchikuwa. Indapiwa ndaenda wakoita saizvozvo. Tazokera kwaiunza ufu. Wapiwa ufu. Wadirwa pamusoro pemukadzi neropa. Zvasi ndikoda kuti ndikopa mazuva matatu. Dhimoni rimwe ngaracho mukati memushamwenyu wandopa mwasi. Kati aweti hapana chakashata baba. Ndokobva kwautotora mukuru yake nembudzi yake. Ini ndauchindomirira manje sabhuku kuti masoko aya waendesa kwamuzvari kuti nyaya yangu ikwire kwamuzvari sekuti ndakatoona kuti apa hazvisi kuita baba. Ndochizoshaya foni kwamuzvari. Kwazi hatina nyaya yako iri kuno kubazi. Uya iwewe tizwe kuti une nyaya. Ndobva ndachienda kwamuzvari uye. Kusvika titaure tizwe ndowatsanangurira. Ndikati hatina nyaya yako vakuno. Inyaya tikutoziva panapa. Sabhuku wako hana kusvika panapa. Sekuti apa sabhuku wakabva apiwa nyama. Ini ndizoti chindipawo chidya chimwe nechiroba. Sekuti andaramba nebvudzi yangu.
zvikasizi manje nyama iyi ungopoimwe muzvare yonda kupai kwaindisa bhuku hamuzvare handimupi nyama pa ndichabvira mupairi mari kwako saka zvese dzakazobvunza muzvare akati handina cho ndakapiwa pa saka inini ndakati ayo munhu uyu uri unyepa zvaari kutaura zvese sekuti inini kumozambique hungu ndakaenda izvo ndakaenda kumozambique inini ndakaenda kuchimoyo kwakabhongoka kuya ndiko ndakandiri inini tati patakawira base 2 komanda wangu anga ari pane comedy hitira comedy arwirei comedy kufa comedy big fish wakapira somewhere pane usaka ndio makomanda ndiri nasaziwa pane comedy mateno wagara kwechikiwo gore ragadzwa comedy Robert Mugabe kuti aite president wezano pf nandiripo pachimoyo kugondora handimbo kuziwiba saka zvinondishamisa kuti uyu munhu anondifungira zvakadaro zvokei nyaya yakambotori nguva yakareba hainga murunzi makauraya imi munoti hamuna chinongodiwa kupuruvha chinongodiwa kupuruvha kuti hamuna kuuraya aiwa ndati mashefu aripo no problem mashefu aripo asi zvaadziri kana paine moto tiri kuti isusu tirikudiwa kupuruvha kuti zviri kutaurwa kuti makaita here kana saka zvinoda mweya endai panzi pane wamupinda mukiyungu macheneswa right endai panzi Amsore Changabe. Ndifunga nyaya yatsanangurwa ndibaba. Kutanga kwazvakaita. Ane mwana wake mukomana akatanga kurwara nepfungwa. Kuti tiri kurwara nepfungwa here kana kuti kudini hatizozivi. Iye ndiye anonyatsoziva. Akasvikira pakupisa imba. Kicheni ya baba. Achitaura kuti no inini ndiri kuvhiringwa nevanhu vakafa. Vanhu vakafa waaitaura ndimhai wangu inini na maikuru mukadzi wa baba mukuru ndio waitaura kuti vanhu iwawoka vane hondo neni hapasi kugarika papamba panapa Albert Mwase. Zvikazima dhaina uri kunetsa unoshandisa urume hwangu. Inini ndakachizoenda kuna mai wababa munini. Mai nini mwana uri kutaura nyaya yavanhu vakafa chii chiri kumboitika. Mai nini akati baba wacho uri kuzviziva. Alright takagara akapinda futi mwana yeye wakabva wadaidza vanobatsira vazvaita right vapinda futi mwana yeye vatanga futi kutenderera musoro akasvika kuputsa masbesto emunin'ina ari apa vaputsa masbesto. Iwe munombozviona sei kani achingotaura futi nyaya yavanhu vakafa iwavawo. Pane mumashuromu wakambodaidza mahameno muprofita wavo akadaidza kuti iwire kwake aibva achizoti ngazviende kochererwa futi kupi kumba kwababa weduku. Wacherera zvinhu izvozvo ndakafonerwa ndandikupasa ndochibvunza imi zviri kumbochererwa isusu pamba tisingazvizivi sevana chii. Kana paine zvoda kuitwa tinodaidzwa semusha sevana tinouya toona kuti zviri kuchererwa zvakakodzera here hazviti kuwadzisi here. Wakacherera makenduru netsono nechichi zvakachererwa hapana kupera wiki ba munin'ina akabva adhirikirwa kuMozambique. Ndakabvunza ndizvo muri kugadzira here izvi mumusha kuti hambusati papera wiki ba munhu abva enda nenzira isiyo ba hapana chakadairwa. Right tafamba mwana wake futi zvakare mukomana akabva apinda futi autanga ko zvoda kuzvipinzira mudhemu vanhu vakaita pfumvu yekubata iye azodaidzwa kwaangari akandoti hamene kuti chii vadaidza vakabatsira vaindoti baba agadzirisa izviro aindoti ndiri kugadzirisa. Right akapinda musikana vari kubva kuchechi musikana akatanga kuti handisi kuona mwana fotsofotso musango kusvika akaberekwa newo akasvika nawo pamba mwana haasi kuona kubva kusvikira wadaidza wechechi kwakuri kubviwa ikoko. Wakasvika wechechi wasati waita basa rawakanga wafambira wakatanga kubvunza baba munini kuti imimi baba muri kutinetserei kutifambisa neusiku zvinhu zvamuzviziva here. Akati ndinozviziva ndinogadzirisa. Right
Zvadaro chechi yazotanga wakati wahaka baba munini wachibatana naye uyu zvikaziviwa haungizive reo wakati ndiri kukupa mukadzi papa ine mwana wake firstborn anga abva kusununguka mukadzi wacho zvikazi wakanditi uchandipa mukadzi apo zvikazi ndirikuzviziva mwana wacho ndobva akachiti iwe kana urikuda kuisa zvinhu zvako pamwana wangu apa ndinokutema. Mwana wake tatonotanga ndiakambotanga kurwara ndiye anga aruzada kuisiwa pamwana wake zviro zvazvinotaurwa ndizvo zvikazi right. Tabva ipapo musikana wake akabva atanga kubudirwa. Achibudirwa aitaura kuti haundizive wakandiuraya. Tata baba aiti ndiri kugadzirisa. Muri kugadzirisa kusvika takabvunza mainini imimi chiri kukufadzei chii kuti mwana ari kuenda kuchikoro haasi kuchaenda kuchikoro nezvinhu zvamusoda kubudisa pajekerere kuti tizive kuti chii chiri kunetsa. Waingoita zvekungohwandisa wachidaidza maprofita n'anga dzichiuya tichiona kuti alright pane zviri kuitika asi hazvisuda kudini asida kubuda pachena pa right. Akabva aenda kwaMutare iwo baba munini wakabva waenda kumba kwemuzukuru wakauya nemuzukuru mwana wemuzukuru wauya naye ndakatosvika pamba makuseni ndione akandosungwa mashinda ake ameno zvawangondosungiwa maprofita iwaya ndikandoti munhu uyu pane zvaafambira uyu ndakati pamwe tichataurirwa sevana hapana chakataurirwa pa ndabva ndaenda hangu kumba anga ari makuseni kuzoti masikati ndizofonerwe nditori kubasa ndikazi kumba baba ane uyu hari yakatakuriswa hari kana kuti tsvimbo iro yakatakuriswa baba sei ari kutakuriswa hari yaasi kuziva ba. Ndakauya kumba kuya ndosvika baba ato mukicheni baba muri kubatana nezviri kuita baba muninizvo kubva pazvatanga manga muripi muri kubva wasvika mai manje kubva kubasa imimi kubva pazvatanga makuseni ava vanhu wangu vari kugeza pahonde nemuprofita wavo zvavanga vari kugeza manga musiyo zvavauya vachiita pamba panapa manga musipo ndozvati zvese zvoutaura izvi tinoti zvipuruvwe andu toda kuti tione kuti chokwadi chiri papi mese muripo pazoshandira nyaya changamiri ndepekuti baba wakachizoti kuna baba tinogadzira musha akachocherera zvinhu kumba uku ndochidaidzwa makuseni aya wacherera zvinhu pekupinda padhoo nemumba mababa zvese izvo zvinobatwa padza zvese zvotora zvese zvinobatwa hapana chinosaramba zvinobatwa kana paine nidhi yekuti mutoende naye kumba kwacho ikoko munotoenda naye kumba kwacho ikoko yes zvamuri kuda zvese zvakatoitika zvakangofanana chinhu 1 chino chigadzirwe chinhu 1 right endai padza